Hello guys, what's up? How are you doing? Good news for Zimbabweans in South Africa, guys. MaZimbabweans and South Africa mawanirwa nyasha rwei ino iyanzwa kuchema kwenyu yaita kuti zvinhu zvikuitirei nyore, because a lot of people have been asking kuti toita sei tiri kuno South Africa tiri kudawo kutenga masola erwei ino, tinoita sei matransfers, tinotransfera sei dzimari, toita sei, tobatana navo sei. Zvanaka, zvava nyore nyore. Rwei ino kambani yatibata ikati no, zvanyore guys, for every Zimbabwean ari South Africa anoda kushanda nerwei ino kuisa masolars kumba kuvabereki kana kuti kwake kana kushopu kwake kana kubusiness rake kana whoever kwaanoda kungoisa kwese guys. Rwei ino yavhura account kana kuti bank, yane mabank details emuSouth Africa. So kana mukabatana nerwei ino muchida kuisirwa masolars anoenderana nemari yamuinayo, munovabata votovabvunza kuti imari, votokuudzai mari, votokuudzai, mototaurirana kuti imari kumaranzi, motoitransfera mubank account mavo, masola otonamirwa padheni. Pakadii ipapo, pakachena, pasina mastress ekuti uzodii he tikazoshandisa this platform kuzosenda ikoko he zvikazodai zosvika yakazonoshota yakadai. Aiwa, kungoisa mari yavo mubank account ravo rekuSouth Africa, motongovabata matopedza madhiri enyu, motovaudza kuti endai munoisa masola kwakati. Hazvinei nekuti kupi kumachonyonyo kupi vanosvika vane mota dzakasimba vonokuisirai masola chero pamba penyu vanokwanisa kungovata mangwana makuseni vachimuka vachipedzisa kana vasina kupedza. Saka guys, batai rwei ino Salatech inopedza masports panyaya dzekuisira vanhu magetsi kunzvimbo dzisina magetsi chero dzine magetsi. Mazuva ano vanhu vakungoshandisa masola, zvekumirira kuti hanzi azodzimwa achadzoka he ada kujusa ada kudii, ratova drama, zvinhu zvakudhara. Guys, batai rwei ino Salatech inopedza masports. Muchindiona ini nemurovora wenyu, vabereki vedu vachiri kufarana nhasi nekuti havana kana one problem yavatosangana nawo nemasolas atakaisa gore riyawo this year muna February kure kure kuya nanhasi they are still enjoying, vachiri kuona nemaraitsi, vachiri kushandisa mafiriji, zvakasiyana siyana, zvese zvinongoshanda magetsi zvinoshanda nemasola erwei ino. Vabatei, zviri pachena izvi kuti zvanyore nyore. Vabatei panhamba dzavo dziri pascreen. We love you. Tatopedza video zinotaura. Chimurume chako chotitaurisa.